muri yeZimbabwe. Aiwa, dzimwe nyika dzemuAfrica dzokombolera nezviri kuitika nyika yedu nyika yeZimbabwe. Nokuti tinoona kuti newspaper remuAfrica inonzi Africa Beauty or Ruined rino richisagista kuti aiwa corruption yapiti kuitika muZimbabwe nokuda kwokuti pamaconstituency 5 pamacouncils 5 pamaby-elections ariitwa musi wa3 February zvatobuda pachena kuti hapana imwe pati iri kucontest asi kungori nevanhu vari kucontesta veZANU-PF kuchireva kuti ZANU-PF yagara yatohwina maconstituencies iwawo. Saka toona kuti newspaper remuAfrica ino yachiti aiwa Commonwealth irifanira kupindira panyaya iyi nekuti aiwa corruption yavamo muZimbabwe. Mnangagwa ari kunyatsoratidza kuti ari power hungry, munhu anoda power, munhu anoda chisimba. Saka muri yeZimbabwe tisati tapinda munyaya iyi nokuti achibva wasubscribe wolike utina on the bell icon nombochana maupdates anokupa pari paZim News Live. Notoona kuti patwitter handle maZANU-PF patriots anouya achinyora achiti we have won 5 council wards uncontested, 2 in Harare, 2 in Chiredzi and 1 in Manyame. Saka panoratidzwa picture remazita evanhu vacho veZANU-PF vari kucontesta pamwechete nemawards acho iwawo. Saka nyaya yaitika vanhu vanochema kwazvo vachiti aiwa izvi zvanyatso kubuda pachena kuti aiwa Mnangagwa ari power hungry, munhu anoda power. Saka unoona kuti newspaper remuAfrica rinobva rapindira panyaya iyi. Newspaper rinopublisha nhau dzeSADC richiti this is a president focusing on clinging onto power. Emerson Mnangagwa wants power at all costs, that's all. The Commonwealth should check what's happening in Zimbabwe on the ground. Zimbabwe led by this man can be a member state of the Commonwealth. Sando zvachitaugwa newspaper kuti aiwa Zimbabwe inotungamirwa naMnangagwa ifanira kuva a member yeCommonwealth kana vachiita izvi zvokuti party inoshaya opposition, inoshaya yekucontesta nayo, inoshaya yekupinda nayo mumakwikwi. Saka muri yeZimbabwe chibotudze munofa kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchisubscribe kulike pachena utina on the bell icon musarega kupinda comment section medu muchitudza mafungiro enyu. Tenda muri yeZimbabwe tosangana video redu rinotevera.